Chizvarwa cheZimbabwe chine mamirioni akawanda seWicknell Chivayo vachangobva kudonhedza 1.3 miriyoni US dollars pamaRolls Royce Cullinans maviri egore rino ra2025. Izvo zvaita kuti nhaurirano dziwedzere. Kushandisa mari zvoumbozha uku chiratidzo chebudiriro here kana kuti kudadira ruzhinji rwuri kutambura? Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. seWicknell Chivayo vari kutrenda zvakare mushure mekuspenda mari inosvika miriyoni imwe chete nechidimbu chemadhora pamotokari mbiri itsva dze2025 Rolls Royce Cullinan Series 2. Vaposta pafacebook pavo vachizvirova dundundu vachiti 1.3 million US dollars well spent. Talk is cheap. Asi munyika yakaita seZimbabwe mune vanhu vakawanda vari kutambudzika neurombo pamwe nekufa kwemigwagwa, muzvipatara musina mishonga, kuzvikoro kusina mabhuku. Mari yaari kushandisa iyi vanhu vanotaura nezvayo. Vamwe vanoti kusakwana uye utsinye, vachiratidza kuti kunyange mota dzemushakabvu Jinimbi dzakasiyiwa mushure mekufa kwake, iye zvino apera nekudyiwa nemajuru. Vamwe vanoti nei Wicknell achingotenga mota dzemhando yepamusoro idzi asingaisiwo imwe mari mune chimwe chinhu chine musoro semafektori kugadzira mabasa. Wicknell sofa akapa zvipo zvemotokari dzeumbozha nemari kuvaimbi, vatori venhau uye vatungamiriri vemachechi achishandisa mari inopfuura mamiriyoni 9.3 emadhola. Zvichakadaro Wicknell anozvirumbidza nemari yake kunyange zvichinzi imari yehuori iyo inosvika zana remamiriyoni emadhora 100 million US dollars nechinangwa chekubatana nemabhiliyone akaita saStrive Masiyiwa, Aliko Dangote naPatrice Motsepe. Asi nedambudziko renzara remuZimbabwe riri kubata vanhu 5.4 miriyoni, vakawanda vanobvunza kuti sei asingaise mari mumaindastri kusimudzira nyika pane kutenga motokari dzisina zvadzinoreva muguva. Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu.